And I don't know bag in the and December machine. Collect a jacket ragendo. I see was Rambo Tangarapinam Jenny Moon. Sagam Mama vurre begre mun. Teta wona goti ka donetera bomba tuchengeta. Katedo kodera kamputikira maita. Atengo kramba. Teta ngori pamwe mari, pamwe dairi mari. Ateshana. Dai sipo zvitiruma. Dai ndo kurosa mdana. But bega tizvingafamba sei. Parakaita isu takabata wirirana tikati zvinhu chichengeta tese tazona boza panada kujamba pachiti. Chichengeta sima. Akati boni Anzi muna akadzoka anotipa reward. Apa ndombo wenyukawo. Umbo wenyukawo. Isati na jana Mhosva. Kana Mhosva. Wakasungwa ariko. Saka muziya kwenyini. Danmore muchimuziya imi vakaise bag 2 days asinotengesa kana chinhu wane. Ayo but bag iri kunzi rakabuda mubhuti remotokari no bhuti. Yanga yakafurirwa bhuti nakudhara. Saka bag zakasara kakarimo. Saka Danmore akachengete bag 2 days here. Ayasina mari. Urundipinza busy chakagara. Ukaona problem kotuma bag anga arimo akaenda kupi boys. Hai mambonesagare mapotatoes. Momzi ayedo redo totsarwa futi. Ene momzi toro zvinhu zvazvirimo kanesi 1050. Apo masara zve800. Unyunyi leather jacket ne skin jean ndezve 250. Amene ndinoziyaniswa maledha. Arinoziya value yezvinhu. Ndisiye. Saka anoziya mari. Handisi tsotsi. Tsotsi. Wani wanyitsotsi papa. Ukotoro mazita angu naDanmore. Ini ndakaisa bag mumba make shu. Yo ndani kunzi ndiwani. Ini ndakaisa bag ani kuda. Saka uya kuti ndewakaisa bag. Ene ndini. Bandakamubvunza ndakatosere bag muteni zvanzisa bag. Zvadzida reward. Saka reward yaino raisa usangoti zvinjesinoisa reward. Reward ndo yacho yari kuwana wewe. Ndo yari kufira iyoyo. Reward. Ona bozi jana ndakatotengesa ruzo ndakadya mari. Sabore ari bag ndo kuti. Atorere bag rawo. Iye manje mari akatoziri reward mukambata. Manje asaina reward. Ndakutisa. Ndine mari yangu masina akashayika anotadzisa kurarama but havasikuenono withdraw nyaya manje ayo iwo anokwanisa withdraw but mapepa afamba kudhara bosi havakutora ndambuya makashandisa makawesta stationary saka vanofanira kutonyora futi ayo ambuya vanotonyora kuti stationary ifari wauziva ambuya manje havangatonyore vakatoshairwa masiro saka sine 0 bosi raripo rese 8 batanidzei mari chitese tinotonyora kudiwa mari ame momzi wacho vaiti vane 8 bobo saka vari kuda mari mari haitaunozongototika ndiya unozongotaura nekuti toudawo mari but bag riripo manje reexhibit riri kukoti manje apa vambuya vakuda bag ravo asi vanenge vanozongodzorera but kana reexhibit riripo bag suitcase yakadai zviri 2 zvazviri missing. Leather jacket yakari 1 maskinji raitowa ngakawanda saka hapana munhu anombofa akatora leather jacket vamwese vaona dai akatora skinji ndo akawanda saka bed maune tumabra tumachizvese zvazvirimo takazviona zvinyowani aiwa zvakapfekwa hazvo but iwe dzawo dzavanopfeka zvaunotopfeka vanopfeka vatengesi hameno vavaitoendawo
Vamoaitotizira futi. Boza mwana masagare matapiri. Nematapiri. Ameno potatoes. Unaitotizira. Asi kuzoti aenda kupinda hembe dzakadaro dzakawanda. Amai zvinodetsa man. Saka panyaya aisi holiday aenda kupinda hembe ari papira hembe motikari. Izvozvo unozobvunza. Akadzikwa saka imhaisa motikari akarambwa. Apa irwa black. Achingwa reti. Ndamboedza muidzira muridzo. Chiriyo. Ah, but uyo impava iyi. Danmore impava. Ndopane mahwani asho. Danmore anga asipo maybe pamwe maipona. Danmore ati impava kwacho. Asi arinaona kuomba kwa Danmore. But ndiari kuti akanoka big. Polisi rushana nezvinhu zvayakaona. Ndidare nsamba magi. But yede anga singazvide kama kusena acho emukachitisha. Achirasa bag Mbamagu. But akaswera naro kusvika kwa 7 vakakati. Saka it's obvious pamwe ndiyakatora futi kazvina Zvakune bhatiri akamboenda futi 10 kwezvimwe zvimoko rakarapo. Wogazi ndope akatibudise sini muno. But kwewoko tichaziva sewo tirakambosikia. Bozi yanga neime kuti tichatengesa zvinhu. Saka anogona kugarabvisa kuti Tinotoshirana zvasara. maida kutosheyana big. Tinototi zvinhu zvanowana ngaripo tiri 9. Muri 9. But pane one itsotsi. Danmore. 8 vanhu ne1 itsotsi. 8 vanhu ne1 itsotsi. Apa nyenyenza ndekuda yesuwa. Uyu arunza rukorera nyekuti mabag roads mabag kune 2 akafomborwa ikoko kwaakafomborwa. Kupiko fomborwa kuita kubiwa vakavakabva bhuti rakavhurika pane 1 cross rakatomboita aifana kuenda kuna mudhara ukatotorwa wafana isi rimwe rakazongodonhera pangagarakiwa panaimaka tachera zvokuda muziva chinoda hausi kupinda nepapeva akakiya chemberi yaizhai dzakapidzwa pisi vanasi papeva vakazowanika kwanzi kuti kwangunywa futi bonzo pana tanyoba varova tichi bhegi vanhu vawatiza vakazoita iye bhegi kuti yese TFC saka zvingozitimaatora mota inonziye remix kurohwa maraji asiye bhegi nikase bhegi reMhosva mudara iye anonzi tichatonga ndosarakira kuzvarwa tichatonga bhegi reMhosva saka ndomariza kuti abauda riwati Chatonga big reMhosva. Chatonga shikudiwa asi auzi chatonga big reMhosva. Zvikuenderana ndine nikifaye. Ndibamoto. Ndiri kimotere. Atika blazi kako ere kamuna. Shaka kafana ere. Kabla iza si blazi rako. Akafana na. Sara hasta sha. Sara hasta yo. Ayira inodo ndungise. Ayo, tumefana na. Sha, ndo bachira zipande zvapo. Bana ufanana. Kafanana tila tu. Sukaziya ino bete yangu yakude. Ajita juta kaneko. Blazi yari kwapia pa bag vanogona kunzi ndiwe. ane turasa ndine locks apa chakafana nawo simurasta pamwe muri matwinzira As bless, saka ifamba na tani moi bless yako. Uoroti upi. Azenda pa wetsera no muone. Ona. Unogona zvinetsa kamadhara anogona kuita msikana. Ngorera ono, kana kuma wakapeka kana. Waisiya mudhara, anogona zvinetsa madhara. Madhara anogona kuita msikana. Ozinye yekuenda ngochovera. Totaure wanesu. Msikazwa. Ayo vari kuzokafanana. Takafanana wewe. Ayo leo bani. Kai, yesi kanenge flag yeZimbabwe. Koma bagege msakari. Bani, tikatakafanana nemgomo wako. Yo ndafana mbudzi ndowatanga mbudzi. Saka muri matwins. Boza vana mkoma vana. Vanhu vari kuti iwewe ndi wakafanana neni. Kwenda ndi. Vanazana vazvarwa ndiani. Akafanana ndiani. Asi iwewe ndi wakafanana. Yo ndakafana uyu. Ini ndi ndakanaka. Iwewe wakada kutoza ndakanaka kapoza. Apa unotiwo ndione rasta. Ndakaushwa kanaka. Ndowatanga la. Bani ndakatanga. Atigera malocks yako shamwe. Mangu, asima locks ikutsira sina ukamwa chete. Akanga lokama. Maita bobo. Saka muti muti bana wati. Ibo.